pamusoro achangamira. Tikati tapinda mbooro, iye anga ari pamberi mabe ake ndandina makesi namanatisho mashure. Ndikabva ndadhayira bhaketi rangu ndikweshe bhaketi rangu. Akabva ndatiwo kunditarisirei, ndaramba ndakanyanya ndikati pamwe mube angu. Ati ndikunditarisira musandidzokere ndotokumamisa. Ati ndotokumamisa ndasimudza musoro ndichifunga kuti mube angu. Ndopakati iwe wamatinho. Kati kwa ini nunati wa matino watadza kuya kumbe rochi nduza nyaya achu. Huku pakanti tukira chituti onzula tibechera aku. Bechera aku eri undakuku mami so nchukuruwa, nchukuruwa nchukunangura ne mnanga. Nchupani doti murumu waku aku nyenga raka shwini. Shwanzi iwewe murumu waku anu tunja maspe makaori. Daya tunja mbre mboru. Pangu ayu waiwaki kwa miri bosi maspe me murumu waku akaora ndia kukupeza mii. Shukanzi babu wako pa wakafa, waka wikbane hempe. Pa waka wikbane hempe, ili turu nye uti wangwa sina ama. Kumusha kushpinge kurefu, wakafa wikbane hempe za wanti wani mwana. Ndo kwanzi, shukambo shwa babu wako shwa wakafa na shwa kuchipinge. Eva, nini jilika shuronge zwa mbeku, ndaya na shomba kwangu. Ndaya na shomba kwangu siku wacho manzi nungofa wa mungo chindijira mwana wangu. Kwa mungo chindijira mwana wangu, ndo usaka mdumu mangu msingati angu. Shukanzi, ndakuku mwaira mushonga uchibva kuboro kana kuti kumba kwako pandatora iti andonge ndamudayira zvikanzi akatoramba kwenyu akakutizisa neakakutambira nepo ukasvikira ndati madhodhi enyu zvikanzi iwewe murume wako haana hama akukurira mushamana asekuru akurira mushama asekuru tadza kuzwa kuenda kuhama pandinori mafojeni gore nondikarima ndikaberekwa akatara mashoko kuti ha kurimiswa foja nasuvhesa utadza kutenga mafetiraiza enyu utadza kutenga mushoko wenyu ha dai madzotsvaga dzemukuti akabusa boy nemwana nezemunozera rako katiora ita ndakukwanisa chandikatuka nokuti ndainyara vakuru vanga ndikagara navo megara sekuru wangu. Ndobva zvanzi iwewe tenda kudare ndamhangirani yangu inini andidzimba tenda kudare kudare kuyevha ramba kuya ndakudarika neparodhi pamba pake parodhi ha inini ndoregarwe ndinotoitsvaga ndiri gidogori yamuna zvamunondita ndikati bhovo batinobva ndikwanisa kuti tinyarara pandanyarara vanaenda kumba kwangu aitaura zvaanona ndidarika dana madimikira nevana vake akandidzura chitutsi panyo pamhati ana chakasiya asi ndakanyara madzitezvanana nasekuru vari munharaunda nevakuru vakandikagarisana navo nokuti ndiwo hama dzangu iye uyu munext dhowangu asi pandikavakira nichitiziswa nabatino ndakangoti iye ndaimutora sehama yangu nokuti inini handina kupenda ndina hama ndengomuti ndikarwarompomu ndikatadza kumukana achindigezesa. Zvadaro ndaenda dare rechitu ndopakazobvuma kuya abvuma kuya turu usati damatare aya murume wacho ndikamuudza ndiri parodhi uya turu ati ndakutura ndikumamise pabeche pega pega ndopandika murume acho pandikamuti nhaimi inini handisura zvotana mukadzi mubvunze kuti mhosva yangu ndei murume acho ati ndiyambuyende handiteerere nyadze makuwa mundikwanire kati mundudzao ndikwanire ndikazvibata pandanyarara iri nyaya yakandirwadza. Nyaya yezvikwambo zvababa wangu iyi ndikaidira musha mana sekuru wangu ini ndovanonditoka ndodzame vangu fadza ndopo pakauya kumusangano pandikaudza nyaya dzese pauda kwasekuritari nekwasekuru. Pasori zvavari kutaura amatino panyaya izvi haisi nyaya yekuti ndakavataurira hlamba asi kuti yaive nhau yekuti tiri vagarisa namatino vakarova hupu yangu ndikati amatino ko iwe saka pakutaudzana paipai tiri kumba ndopakatanga kutaudzana mashoko asiriwa tichipindurana ukapfekere hembe iwe ukapfekere hembe razvipamuri zvekuvhara zvipamuri basi ndopokabuda nako ndipo kusaka ndipokere pakabuda nako handinambovatuka matinambvunzo ndatinopfekere pakabuda nako apana anambomutuka pasi pai padhuze naate zvarangu handaibudisa mashoko akadaro ndotoga panexi naate zvaravangu pamusoro echangamire maminete vasekretari reji varipo vanobvukura chanaro mutuka vanhu vakabuda napo iwe anambobvi ndotoga panexi naate zvaravangu ina anambototaura izvozvo.
Garbas! Passaram tudo acabando para o pano. Para ficar só ali, se tivesse um. Não pode ficar com o papadinho. Antes de acabar com o bacadinho.